Mukoma mubvunzo wese ndakubvunza yese. Matadza ndakubvunza mubvunzo 3 yese mukatadza. Saka ndangati ndikakupewa mubvunzo 3 ndobva ndakupewa 100 rand. Kana 2 zvayo matotadza kana kuti womwe 150 rand. But apa tangokubvunza mubvunzo uri general, mubvunzo wenyu uri personal wekuti unongokwanisa ungodayira zvekuti unowana something here pamubvunzo wamunomuza muri pa something. Osa imwe ndatadza ndikanganwe zva. Chitokanganwe. Alright, bvunza next mubvunzo. Mari ndikuida kai. Mukoma mungada chi ku A ma options. Option A, mungada here kuspenda the whole life nemukadzi wenyu kana kuti B. Konda ndati ndapedza here. Ndoda B yoyo, ndoda B. B. Mukoma ndakupedza. B. Alright. Uyu mubvunzo wekupedzesera. Ndeimwe funde mamwe futi ma options futi. A kana B. Saka option A, mungada here kuspenda weekend nemukadzi wenyu kana kuti B. I know kuti murata zve girlfriend yangu. Ayo akudza mari B. B. Next time uye futi mchitivhunza mubvunzo. Nechikwata chenyu uya futi. Hayi titoira. Mukoma makanyanya. Motoenda